driving license. I was like, oh, apa mashuva vanozviona kuti apakatapi kana wari tine mupesu watinaye panapa. Mupesu uyu anonzi Macdrot ndo zita rake raanoshandisa. Sa mupesu uyu atichambunza zvakawanda because mupesu uyu anoimba, anoti ndeartist but asati aziva kuti ndeartist wechi Kingman unoimba hip hop, vanorova hip hop. Unongonza masaladi zvaanoita, munorova hip hop. As you can see guys, samuona kuti mupesu toda kungomubvunza 2 or 3 questions anditi tobva tazomisira beat tobva kuti anoimba kuti chii uye tonzwa kuti muchati chii mafans kuti pane paari kufanira kugadzirisa here ndimo munoziva zvamunoda maiziva. Saka Kingman muri ready? Muri ready zvekutoti tikatokanda beat apa munotodonha Ndoshekasheka apapo mirai timomutsvagira beat guys. Anonakirwa nemafreestyle wanoba mabhazi amene vana vakambosangana nazvo saka mukushandira studio ipa izvezvi hata ndichiri kumboshanda ndikushanda namau izvezvi vanaanzi Maukwang. So Maukwang anowanikwa kuna First na Jason Moore. So tikangoti muchidimbo vari kugona, ini kusaiti kwangu vari kugona, singazive kwenyu mafani. So toda kunzwa pfungwa dzenyu. Kune masaladi majizi munhu ndiyeyu dautombodrot page rako. Totanga nepage reFacebook, unoshandisa page rakanzi Facebook page rakanzi Macdrot. Ko Instagram muripo? Instagram rakanzi Jaden McLaren. Chatirumisa rurimi akera. Ko TikTok muriko? TikTok ndakambojuma ibati muna mukushandisa charakanzi Jaden McLaren. But musipona kuti panenge angakuconfuse kuti mafani ndokugadzira mapages eMacdrot izvezvi reFacebook ndavotovhura mamanje. TikTok racho nekuti nditangoriposta izvezvi unomaziva kuti ritange kukura magetsi. Saka mamanje izvezvi kuda kuti ndikarivhura ndokutanga kuposta ndokutanga kurichekera neragara riri existing. Saka plus zvatichaita guys tichangoisa chamutega caption, unongotaisa caption yedu tichaisa mapeji ake ese Facebook, Instagram neTikTok, YouTube ataura kati Macdrot. Saka guys toda tingobatsirana semaZimbabweans maibata tinoona kutosumuka maikita tikatokunakidzai zvipapo. Sa Macdrot, thanks bro. Thanks bro.